Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Ganze kwatiri kuita vatari veSlyMedia TV tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana pano paChirongwa, uyezve tinoenda kumajere tichiita nyaya dzakasiyana-siyana, chikurukura nevasungwa tichinzwa kuti imhosva dzei dzinenge dzavapinza mujere mavari, uyezve vafundei mukupara kwemhosva yavanenge vaita. Muvhiki rino rainonzi reFamily Week riri kuitwa nebandiko reZimbabwe Prison and Correctional Services, takakwanisa kushanyirawo Chikurubhi Maximum Prison uko takanokurukura naofficer in charge uyezve nevamwe vari muHusungwa umu nezvavari kuita muvhiki iri kuratidza reintegration and rehabilitation process iri kuitwa neveZPCS. Regai tipinde mujeri tinzwe kuti munei. Ndima yana inini ndini mai Watson. Ndiri sisa mai wake. Ndauya kuzomuonawo, ndauya pano ndichitotya. Ndikati mai weno ndinomuona ere mwana uyu. Petambosvika tamboiteka kumbogara nguva yakati rebei tisati tamuona. Ndatombonetseka kuti ino mwana wedu tichamuona ere. Ndafara ndaona Watson wangu akagwinya, akatsvukira akageza. Ndandichifungidzira kuti pamwe tichatomuona ari munhu wakaita semhuka. Kana kuti ameno kuti munhu unenge asungwa unenge akamira sei. Asi patamuona tafara naye, tikataura naye, tikafara nekuti iye ari kuziya Mwari. Tatoona akutotora mabhuku eBhaibheri ari kutotiparidzira. Akati ana mama, muno mwinini ndachinja, ndave munhu waMwari, ndave mwana waMwari, ndakuziya Bhaibheri. Musacheme henyu kana ndiri kunoku. Gwinyai kunamata, Mwari anokunzwai, Mwari anokudai. Tazwa mwoyo wedu kunyeveduka, kufara nepamusana Bhaibheri. Takabva kwaMutari kuswera Zuro, tikauya kuno nemuroora wangu kuti tiuye kuzoone mwana wemunin'ina wangu iye anova Watson neumwe wake mufundisi wake uyu wekwaMutari, Moses uyu. Saka tasvika pano wachitaura nezveMwari, tabata pfungwa dzatanga tiinadzo tatozofara nekuda kwekuti taona achiziya Mwari achitaurirwa nezveBhaibheri. Taitoti kunoku kunotodzvanyirirwa vanhu vanoswera vachitoshanda, vanhu vanoswera vakatsikirwa, havatombobvumidzwawo kutaura nesu. Saka tatoone nzvimbo yekugara inoyi, tikatogara tikatobvunza mwana unodei, akati kana mine chikapu chemwoyo anacho totobvumidzwa kuuya neimwe tichitaura mashoko akanaka kudai. Kana kwatichadzoka kumusha tichanovaudza kuti aiwa hurumende iri kubata vanhu zvakanaka, musatye henyu kuti kana munhu asungwa unenge ari kutombunyikidzwa kana kuti kungorohwa here. Tatofunga kuti pamwe tichamuona achitotyisa here, kana kuti mabvudzi akamunana kana kuti atombogezi kana kuti ameno zvezvitori. Saka ndinodzokera ndiri kufara chaizvo. Aiwa ndafara nekuti akuziya Mwari. Ndo chinhu chanyanya kundifadza kuti ari kutaura shoko raMwari. Mazvita henyu. Toda kubvunza kuti akaita mhosva yeiko Watson? Mhosva yake inini handinyatsi kuiziva. Ndauya kuno kuti ndizonyatsonzwa zvaingotaurwa pafoni. Saka kuti ndizive kuti zvii chakaitika hatitombozivi. Takazwa kuti kwazi wakawanikwa aine zvinhu zvakazvabiwa ere iye Watson. Ndio ndakatukwana kuti ndakatakura
ndakaponerwa ndakahaiwa kutakura saka ndakanzi wakabvisa vanhu pasinde yakapiwa atova nerobari kuti anzi akati ari mutu wembava. Okay. Ndobva yazonzi robari. Saka makapiwa mutongo wakadii? Ndapiwa 8 Okay. But mane nenguva yakadii murimo? Okay. Aiwa, ndinovimba zvinofamba zvakanaka kuberuko uyezve ndinovimbawo zvavari kugarawo muno muchiti vakuverenga bhaibheri. Ndinovimbawo zvinhu zvinoitawo zvakanaka. Aiwa, ndinotenda mama nenguva yamatipa yekukurukura nemi. Ameno kana mune mashoko amuda kutaurira veprisons, correctional, Zimbabwe Prisons and Correctional Services. Kana munawo mashoko amuda kuvaudza? Ndinawo. Taurai iye. Toda kutendawo iwo weZimbabwe weprison vacho iwawo nekuchengeta kwaari kuita vasungwa wedu zvakanaka. Taona vakageza, taona vaine hembe dzekare, taindoona zvakadonzipaa kusvipa. Saka izvozvi tiri kutenda hedu nekuvabata zvakanaka kwavari kuita, vasingamunyikidzwi, vasingashungurudzwi, vasingavatyi. Tatoona vachitaurana nemapurisa avo, iwona vanovachengetedza vacho magadhi avo achitotaurawo navo zvakanaka pasina kushungurudzwa. Tinotendawo naizvozvo kuchengeta kwavanoita vasungwa wavo muZimbabwe. Koi yavaita inonzi family week. Family week yatifadza chaizvo. Takatotaurirwawo ndiwo iwona mai aWatson munin'ina wangu. Akati sisitei masvikirawo munoite nguva yekuti munoonawo mwana nguva yakareba muchibhuyawo naye muchibvunzawo muchidini. Saka tasangana nawo nazvo zveshuwa vazvisi zvekunyepa ba. Vakatotipa madheti acho kuti musi wakati kusvikira musi wakati vachange vanhu vachidini vachikurukura nevasungwa vavo, vanhu venyu vakasungwa muchibhuya navo, muchidyawo navo, muchitaura navo zvakanaka. Saka tatouyawo pano SlyMedia chokwadi tasanganawo nezvinhu zvakadai zvakanaka kudai. Tiri kuzwa vamwe vari kuparidza uko nebhendi riri kuridzwa. Ndo vasungwa ivo vachitotaura vachitoparidzawo kuratidza kuti zvinhu zvakasununguka. Aiwa, tinotenda mama, maita basa nenguva yamatipa. Nhasi mabvepi? Ini ndabva kubudiro 1. Kubudiro 1? Yeah. Okay. Uyu wamauya kuzoona ndiani wewe? Uyu mwana wehanzvadzi yangu. Okay, imi muri sekuru? Ndiri sekuru. Ko vamwe ava ndiani? Uyu mudzimai wake. Mudzimai wake. Okay, wamauya kuona ndi anonzani ava? Uyu anonzi Inoki. Alright. Chiwashira. Chiwashira. Alright. Manzwa sei kuuya kwamaita kuno? Ndanzwa kufara nekuti chinhu chakanyanya kundibata ndechekuti mai vake vakabva asungwa. Ndikatadza kuti auye azoona pandakaisa mai vake. Zvino ndaakazouya futi ndichiedza kuti ndimutore ndakunoita nyaradzi. Saka pandadzoka kubva kunyaradzi ndati aiwa ndakaudzwa kuti kune chirongwa chitsva chakabuda. Saka ndamba ndauya nemudzimai wake kuti ndizomuona ndichimuudza kuti basa rakafamba zvakadii? Zvakanaka. Okay. Ndinotenda chaizvo. Neprogramu yaitwa neZPCS munoionawo sei? Ndinoti dai varamba vachizviita izvozvo, kana kuzviita katatu pagore tipote tichionana, asi azurukirwe, azive kuti aiwa kana dai akapara mhosva mangwana haachadzokorori. Ndizvozvo. Mukoma Inoki, chiitiko ichi muri kuchiona sei chaitwa neZPCS? Imimi ndisanganisa nehama dzangu, ndichionana nehama dzangu. Sekuti hama dzangu ndana nenguva nadzo ndisingadzioni. Saka ndazwa kufara zvikuru kuti hama dzangu ndadziona, ndinadzo pano nemudzimai wangu nemwana wangu. Ndinotenda chose. Makasungiriwe mukoma Inoki? Inini yakasungirwa nyaya yerepu. Okay. Ndakasungirwa. Alright. Saka magara kwenguva yakadii? 3 years. Okay. Muri kuona vadzimai vauya vachikusapotai, zvinokuitai kuti munzwe sei kana muri muHusungwa muno mamuzi? Kuuya kwavaita shuwa pandisunungura muhana yangu. Saka ndinongokumbira kuna Mwari kuti Mwari ngaaramba achichengeta yangu nena achindichengeta
kusvika chigove chandakapuwa chinge chakwana. Okay. Ndobuda hangu ndonoona mhuri yangu. Okay, makapiwa makore mangani muko? So far ndiri kumhanya 10 years. Okay. Aiwa, tinotenda. Moda kuti chiko ku ZPCS nekuronga inonzi Family Week. Chatiri kukumbira ndekuti ndiri kukumbira kuti idzokorore futi gore rino. Ndizvozvo. Sezvo ndakanzwa inzi muna December inenge iriko. Iveko tirambe tichionana nehama saizvozvo. Zvinotipa kuti tirege kuramba tichifunga zvakanyanya kuwanda. Ndizvozvo. Mune zvimwe here zvamadzidza muri mukati mehusungwa zvamunoti izvi ndadzidzawo zvimwe zvinhu zvandandisingazivi? Ndadzidza zvakawanda. Zvandadzidza panapa kubva ndichitanga kusungwa kusvika ndisvike pano. Ndadzidza kugarisana nevanhu zvakanaka panze. Zvakawanda zvandanyanya kudzidza. Zvimwe zvandakanga ndisingazivi ndiri panze. Ndaona zvakawanda zvekuti zvinogona kudai zvingazoshandirawo upenyu hwangu kana chimwe ndabuda panyika. Makuita basa rei rimwe ramakadzidza muno muramauti mwanga musingagoni muri kunze? Rakawanda. Muno munoitwa chikoro. Munovezwa. Munovakwa. Zvakangowanda zvinoitwa muno. Aiwa, no. Tinotenda mukoma Enoch ende muve nezuva rakanaka nhasi uno paFamily Week. Munakirwe nemhuri, muchiona mhuri yenyu. Zvinoitawo kuti ramangwana munge moyo wenyu wakareruka. Ndatenda. Right, good morning everyone. We are here at Chikurubi Maximum Security Prison for the Family Week. We started on Monday receiving visitors in their numbers, but the numbers have been going up on a daily basis. From Monday, we started on a low note anyway. That is, we had 160 visitors, inmates in fact being visited. And the number on the second day, it went up. And as I speak, as of yesterday, the number of inmates visited stood at 253. So we are expecting the number to go up as well today. The Family Week concept is an idea that was mooted by management, ZPCS management, as a way of starting the concept of the rehabilitation process and the reintegration process. As you can see, we have children coming into the prison setup, which was not there in the past. So it starts the process of the reintegration process. So it is good for us as the ZPCS, as we want a successful reintegration of inmates upon release. So this is the foundation, so that when an inmate comes to the end of his sentence, the link will be there with the family, with the community. As they shall leave this place, these visitors, they are going to inform their kith and kin who might have failed to come and visit what is happening here, how their kith are, which is good for everyone, because keeping everyone informed is good for the family. So unlike in the past where we were a closed up system which kept people guessing about what is actually happening in the prisons, this is quite a good development for us, for the inmates, for the relatives, and for the prison system as a whole, that is the world over. Other nations can even copy from what we are doing as Zimbabwe Prison and Correctional Service. I think we have set the foundation for everyone to take up and improve anyway. But basically we have started, and we are also, according to our concept, we want to be the best prison service or correctional service in Africa and beyond. So these are some of the initiatives that our management as ZPCS have come up with. As you can see, people are quite happy here.
They have been buying. A lot of activities are taking place. Inmates are having food from home. Inmates are having food from the renowned retail outlets, which everyone out there is also taking. So it makes them part and parcel of the whole community of Zimbabwe. So they will not be left behind as things happen. Okay. For the benefit of those who do not know you, say, may you introduce yourself and your portfolio in the ZPCS? Okay. I am Chief Superintendent Alfred Machingauta, the officer in charge, Chikurubi Maximum Security Prison. While just on that, Yes. can you please, I understand that here you hold dangerous prisons that are D classes, right? Yes. So I want to understand if so far the D classes or the prisons under sentence of death and those who are convicted or serving life sentences have been visited so far. Yeah, this family week is open to everyone. We are not segregating in terms of sentence or offense committed by an individual. So those serving life terms, those serving long terms of imprisonment are being visited as well. So as you can see, it makes them feel loved, you know. There's nothing more than being there's nothing good than being loved by your own people. Yes. So what it then happen, what it then goes to is like for the inmate who is going to remain behind, as the relatives go home, it will take time. It will be embedded in their, in their hearts, knowing that my people are there, my people still love me. So in terms of the administration of prisons, it makes it easier for us to administer such people because they've got hope after the whole thing. They will appreciate that I have erred, so I'm being corrected. After the correction, I go home and join my kith and kin and live a life which is quite by the laws. Then we would have achieved as ZPCS in terms of the rehabilitation process. All right, sir. There are also scenarios where the inmates have been detached from their relatives. Yes. And sometimes we hear complaints that they say we are not being visited. Yes. What program do you have for such people who have not been visited during this week? Yes, it's quite true. There are some unfortunate incidences or scenarios where we have inmates who are so detached from their families, who are not receiving any visitors. So as a station and as a system, we have improvised and come up with a setup where we bring in other stakeholders like the churches and church-based organizations. They are coming on board to support those. They come with the goodies, they buy with the inmates, spend the day with those inmates. At the end of the day, the aspect of the reintegration, setting the foundation for the reintegration process of the inmates is also there, because it's not only about the immediate family, it's about the people in the whole country. So if others are accepting that we have these people who have wronged the community, who have wronged the society, who are being corrected in the prison system, then they are giving them that foundation or the platform to have an appreciation of the outside world, knowing that I'm still being loved by the people of my own nation, which is quite in order. Thank you very much, sir. Yes.